Tichei vazukuru. Hanzi nasekuru tigashirei vazukuru vangu. Tigashirei zvenyu. Tirandirani. Right. Assalamu alaikum wa rahmatullahi bismillah. Wa shahadu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bismillah alhamdulillah salatu bismillah fatima la ilaha illallah Muhammadur rasulullah bismillah. Right, ndo takabatira dara rauriye. Bismillah wa shahadu bismillah. Hanzi nasekuru makadii henyu. Tari bwino kaya ino. Aiwa, sitebwino. Kaya kumuzi uko. Hanzi wakadiwa mabva vazukuru. Tachira kuri kutsvene sekundosinazvo. Hanzi kwatachoka kuri bwino. Pakati pemuzukuru uya makagara apo bismillah Ana sekuru muzukuru ndiri kuona ari kushandiswa. Amai hanzi taurai chamakaita kumwanakomana makasunga mwana. Aiwa, handina. Ati paribe chandikuziva. Hanzi muri kuramba here kuti mune zvamakaita? E, handina. Hanzi taurisai. Handina, hapana chandakabata, handina kumusunga mwana. Ati ndibe kumumanga mwana, ndibe chandinabamba. Hanzi mumba menyu mune bhachi imimi raifanira kunge richigovewa ririmo here? Rakafanira muno. Hamuna. Ati muribe. Hamuna. Ndopesana zvekutaura sekuru. Mati chani? Ndopesana zvekutaura sekuru here? Hanzi muri kupikisana here nezvekutaura nasekuru? Ah, handina kuzvibata zvese mwana, handina kumusunga. Takukana ati paribe chandinaita. Mubvunze mwana kutaura zvakaitika mwana. Haana zvakaitika. Muzukuru, hanzi nasekuru taura zvakaitika pauri chaunozivawo. Chaitika pandiri ndinotaura chokwadi. Inini upenyu hwangu chaiwo handisati handisati ndamboroora and handitodo kunzwa chinzi mukadzi handisati ndambodana nemusikana. Saka handitonzwisiwo kuti chii chinoitikawo pandiri. Kubva nekubvira. Kubva nekubvira chaiko handisati ndambogara nemukadzi. Kana kuti kudana nemusikana chaiko handitodana nemusikana. Ati kuyamba ari mukomana akadombobvira aita musikana. Kana musikana wake nasi atombomufona. Muzukuru usatambe nemusarambe. Uri kushandisa mwana wako. Hanzi moshandisa mwana musarambe. Aiwa, handimushandisi. Akukana ati paribe zani nachita. Hanzi hamusimushandisa here? E, handisimushandisa. Tsvimbo makagadzira mafanira kugara tsvimbo makaisawo. Hanzi tsvimbo makaipa ani? Tsvimbo ndakapa mwana uyu. Ndikati "Ah, inini ndaita sei ndakura handichada zvevarume tsvimbo yababa wake abva ndapa mwana wangu ndo wandakabata. Ati anatenga tsvimbo nekupasa mwana akati yose achafuna zamamuna ndobva atenga tsvimbo akapasa mwana wake. Vakaipa mwana tsvimbo vakuti ndiye murume musara uye kuapa tsvimbo but akakwanisa kutora tsvimbo iye akaipa kumwana ndokuti mwana kuti murume wavo kusvika mwana vasingakwanisi kuita. Hanzi tsvimbo makaipa mwana nekuti manga mamuchiva kuti aite murume wenyu. Makadi kutora tsvimbo mukapana makadi makadi kutora tsvimbo muchipa ana baba wake ana bamunini kana ana bankuru kuti vaite musara pavana makazopa mwana. Ndizvo here? E, ndakati inini handichada kuita zvevarume handina kupa nabamunini wangu aripo. Abva ndapa mwana wangu ndiwandakapa tsvimbo. Ndinangomupasa kuti achafuna zamamuna kachinipase mwana wangu. Mzukuru komana hanzi tsvimbo iri kupi nasekuru? Tsvimbo iri pekumba. Shuwa nyaya yekutaura nasekuru inyaya yechokwadi. Nekuti neni dzimwe nguva ndinongotorota changu ndikurota ndichirara naamai. Pandaingoti pamwe hamene pamwe ihope dzichingoitikawo. Izvo kana basa chako handiende kubasa. Basa nditsvage basa ndinogona kupinda basa zvo one mwedzi unzi basa rapera. Ngodai basa rapera ndito musikana chete kuti vandoti wangu chaicho ndiroore mukadzi pamba. Hazvo hazvisi kubuda. Asi ndakutarisa naamai vandonzwa moyo wangu kusununguka kuti ndaona kuti wangu ndawana mukadzi but ari amai. Saka dambudziko iroro tobatsirwawo. Ivo ngavangorambe zvavo but kana zviri izvo dai amai vari dai vatobvuma kuti ndikwanise kusunungurwa ini mwana. Ndosvika kupinda kare. Ati nemuzukuru ineyo kana ndikati dzinga nchito ndingosenza kwamwezi nchito webva yatonzi yata kana kuti ndidhinge mukadzi ndibeka nchito naye but nikayangana amai vanga ndimatomba nditema wanga kumasuka kuti ha zinthu zangu dzose dziri right ati saka kana iri amai angangokana zavo but imweyo nditandizeni naye problem imeneyi Amai amene awa ndi masoka. Amai. Anzi amai muri kunyepa dairai bvumai kana chiri chokwadi kuitira kuti mwana agone kusunungurwa nekuti kubvuma kwenyu ndokusunungurwa kwemwana kurambawo kwenyu mwana agone kudi Vanzadzi, vakomana, zvinhu zvinongotaurwa zviri pachena wani. Ini handimboni sekuri kuti pane chavari kumbonyepa. Nekuti chekutanga vari kungozo vari kungopinda nemunzira iyo yayo yakangoitika. Kubvira pakashaya mukuwasha wangu. Shuwa pakagara chita chese chevanhu chemumusha mawakaroorwa vahanzvadzi. Zvikanzi ipa munhu mvura ukatenderera vanhu vese ukapa mwana tikati aiwazve. Sara pavana ino inozikanwa. Ukanyika chigunwe here chekuleft vahanzvadzi. Kuti ndiye achave mwana anesara pawana pauri. Zvino ino chandonzwa panapa zvakunzi iwe wakundyira naye. Zvozadzikiswawo nezvaari kutoita iye muzukuru wangu iyeyu. Unoziva uyu muhombe kuna mwana wangu John. John ane vana vangani vanzvadzi vedu wee? Vana 4. Iye zvino haana kana mumwana kana one kana mbonzwa kuti akamitisa uyu. Zvakuda kutoredzerana kuti zvinenge zviri kutorwa nasekuru ka zvingave zvemachokwadi vanzvadzi ka kubata bata kunowanikwa kana wakazviita hanzvadzi ka atisungunurei muzukuru wedu ndichanzwa kufara zvikuru inini kana aine aitawo vana vanawo iwo haufarewo here kana uchinzwa kuti mwana komwana wako ane vazukuru vedu mbuya ajuju vedu weka yedzai kusungunura mwana Zviri kungofambirana wani nayo hanzvadzi zviri kungotaurwa pano nemuzukuru zviri kutondekedzana nezvakabatwa zviri kutaurwa nasekuru. Zvimwe muri kubvuma, zvimwe mosiya here vanzvadzi? Chingoti ibvu zvipere izvi, bvuma zvipere wani vedu hanzvadzi. Tisungunure mwana uyu. Sorry henyu bhuti wangu. Sorry. Akomana. Zveshuwa ndakazviita. Ndinoenda kuMarawi. KuMarawi ndiko kwandinotenga mangwara aya. Kuti nisenzese mwana uyu aite mamuna wanga. Shuwa sekuru. Ndinagwira mangwara aya. Ndinoenda kuMarawi kuMangoche ndiko kwandinapasiwa mangwara ekuti nisenzese. So mwana uyu ndiye mamuna wanga ini sekuru. Ine so ndikamuona ndati shuwa naona mamuna. Ndiye mwamuna wanga uyu mwana wanga hanzadzi yanga shuwa mwana wanga nakumasura nakumasura shuwa zvinachitika sekuru shuwa pepano apepa ati shuwa zvinachitika naenda kumuzi kumalawi ndokwaanatenga mankwara saka narero amangoona ngati mukomana uyu ndiye mamuna wawo saka sekuru akutofuna kokutandiziva vantu ava kuti timasure mwana uyu Choyamba kana kuti yandanda kupereka salamu pati bismillah shadi kusaka tsvimbo ana sekuru chekutanga ndiri kuda tsvimbo pano Eyo sekuru tazimba. Anzi azimba. Eh, tichauya nayo. Tazabwera nayo. Hanzi mungandipewo mazuva mangani kuti mugone kutiunzirawo tsvimbo iyoyo? Ndavapa so tachoka kuDaruweni ndiko kwatachoka tikaenda tisabwera siniziva bhuti tikabwerere tina tsvimbo iri kudii Ah, kuti mwana eh, masurira kuti zvinhu zvikasire kutifambira Eh, ngatingoipai Ngichimbiso chemazuva ano ngi 7. Akaita kuti pasa sondo. One week. Kuti zvinhu kuti zvinhu zvikasire kutoita. Simbi inorohwa ichapita maita basa tete. Maita zvenyu basa. Ndokusungunura kava vana uko kwama. Mapaseko one week. Basi yambo. Bhachi racho, bhachi racho harifaniri kuuya here? Ati hanzi vari kuda zvese bhatyi netsvimbo yacho zvouya pano tigona kubatsira mukomana. Maita basa sekuru. Maita basa Tichaita sekuru. tichatoedza kutoti tiuye nguva iripo. Nekuti zvinhu zviri kuti zvisiri kutifadzawo sekuru. Mukaonekwa ndoyandochemerwa nemurume mukuru akadai kuti sekuru ndofowa here ndisina mwana. Nhasi zvinhu zvabuda pachena vanzvadzi. Mwana waveni maita basa zvenyu tete. Eh, ndasunungura mwana Dai wangu. munoramba muchingosunga sunga zvinhu. Hanzi nasekuru mukomana kana wabuda muno usahakire handiti kuti tigone kukusunungura. Sorry hako mwanangu, ndakatadza.